Streets e social media mandinosora ndichiona kuti zviri kufamba sei sekuti ndini chef wanditi ndini boss. Usada kunyeperwa, ndini chef mugame iri. So ndinayo nyaya ndauya nayo iri kupisa vazukuru, vanhu vari kuposherana matombo yandati ndinomborandutsira ndikaona kuti ndinofirei. So chiteerera usati wasubscribe pathis channel, mukana uchiripo chisubscribe wotena on your notification bell. Zvakanakirei? Aiwa, zvakanakira kuti pega pega patinouploada mavideo sezvatatoita izvezvi, you will be notified. Pega pega patinouya nenyaya dzichipisa, aiwa iwo hausaririre, newe unenge uripo. Ndichiti zvikudidi. Ndine muzukuru wangu anonzi aniko ari kukwana nembudziya, anongouya paevery video but sekuru ndiri kunokwana nembudziya, zviri kufamba zvakanaka. Ndichiti much love, ndo statement rake riri pamavideos ese. Anonzi Agrippa Francis Agrippa. Ndichiti zviri kudii muzukuru, big shout out to you. So vazukuru, maititi namadam boss. Madam boss na maititi, sekuziva kwenyu kuti vaviri ava they are not havasi in good books that much, handiti nemafans avo futi aiwa zvinoratidza kuti havasi in good books, nekuti zvazoitika ndezvoti maititi vakatengera mwana wavo motikari, ubva vamupawo chipo chemotikari, tinoti makorokoto kuna Fifi nekuva Kaona, handiti atengerwa kamotikari handike kudhiraivha wachienda kuchikoro nekekudhiraivha wachienda kukabusiness kake. Aiwa, tichiti makorokoto kuna Fifi. Chinhu chakanaka ichocho. Mwanasikana anokura asingachive kunyange vakomana kwavo vakada kuti chiichika anongoti aiwa handinazvezvo havhiringo nezina basa rese. Aiwa, chinova chinhu chakanaka. So maititi vakatengera mwana wavo motikari sebirthday present. Asi aiwa zvakanaka, handisi kuda kuti asi vemastreets umu vobva vazoonawo zvanga zvakapfekwa namaititi. Maititi hembe dzavanga vakapfeka dziri kunzi vakakopa madam boss, handiti hanzi vakakopera madam boss. So she's being accused by mafans, handiti obviously amadam boss, kuti maititi copied their socialite, their celebrity, handiti vakakopera munhu wavo hembe. Ameno muri kuzoona sei dzakakopwa here hembe, kana kuti vanhu avangopfekawo angotengawo maititi akangopfekawo hembe? Pane chakashata here apo vazukuru? So ndonyaya iri kuitika, vari kuposherana matombo vachiti zvine basa rei, vamwe vachiti aiwa vakakopa maititi avagone kupfeka, vanotomirira kukopera madam boss from head to toe. Tikati iyi violence zvagara zvinoitwa nevanhu ivava, mafans amaititi nemafans amadam boss vanogara vachingoposherana, especially kugrupu iri inonzi mafira kureva. Ndo nyaya dzine chinetsa ikoko, vachifira kureva, uyu achiti zvino izvi. So imi munozvoonawo sei vazukuru, zviri safe here zvinoitwa nemafans? Chandinoona sezuva ndechekuti maititi havana kana problem nazvo, ende madam boss havana kana problem nazvo. Mastreets hamusiri mwere munotungidzwa moto yokuti vanhu vazopedzisira vakunetsana. Ameno, imi ndimuchanditaurira vazukuru kuti munofungei. Inyaya dzatinoita ngotora mastreets toiuya nadzo toti muzvionere nekuzvinzwira. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, chitichi Mike